time, Elijah paanoti kuna Mwari, I'm the only prophet left. Mwari ndomuvazomurivhila kuti you can be the one. Akaenda paMount Carmel akauraya vaprofita veBhaari. Vamwe vese vanobvira vauraya vaprofita vaBhaari. But there are 1,000 vasina kuita Baal, vasina kupfugamira Bhaari, vaitofeedwa naObhedhaya vari mumapako. Kurati there are secret worshippers vanongozikanwa naMwari wacho. Iwe unogona kusatovaziva. Elijah was not aware that there are people who are in caves who are being fed by Obadiah and they are worshipping the true God. But iye paakaenda paMount Carmel akaita zvaakaita ndo zvakamupa maguts. Also there are times yekuti pride can creep in. Kana waita chimwe chinhu chiri outstanding than others. Kuti I'm the only one who confronted the prophets of Baal. Ndo grace rawakapiwa Elisha in your line of calling. But it does not mean kuti vese vasina kuuraya vanhu vaBhaari havasi vanhu vaMwari. No. The spirit of Elijah is now creeping into the church. Kuti wese asiri associated neni havanamate, wese asingapinde kwedu havanamate, wese asiri kuita zvandiri kuita zvokuuraya vaprofita vaBhaari anotya and haasi munhu waMwari, haana boldness. Your line of calling kana ine chekuita nekuuraya vaprofita vaBhaari, we thank God for that. Continue killing them. But vari mumapako vari kufidwa naObhedhaya vane purpose mukingdom yaMwari. That's why God is preserving them and God is acknowledging those who were in the caves. Mwari vaito acknowledge vamwe vaprofita vari mumabako. Havana zviombe zvavari kuita. They are in hiding and God still recognizes them. So there are people vasiri kuita zvaunoita, vasiri. Thank God for your gift. Thank God for whatever you are doing. But the truth is, don't underrate and speak negative against others in the body of Christ. Why? Because sometimes God is still acknowledging them. The truth is, no matter how powerful you are in preaching, denga ndera Jehovah.